vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Yatadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndinoda kureurura kuti murume uyu wandigere naye ndakatomutora ende ainge aine mukadzi wake. Mukadzi wake uyu aiva munhu uya wekuti taitongomuziva mulocation kuti basa rake rainge ringori rekungogara achingonetsana nemurume, uye zvekare aingogara akapfeka tumabags twake achingondundurudzana nemurume. So isusu kuno kwatigere, even though tigere zvedu mumalocation, but tinopota tichienda kumaprazi, tichinoshanda kumaprazi tichidzoka. Saka kuprazi kwega ndo pandakabva ndazosangana neumwe mukadzi uyu ainge ari wechichangani but ari wechikuru. Saka mukadzi uyu munhu weya wekuti aiziva mishonga yakasiyana siyana. Ndakabva ndachizotaura naye mukadzi uyu akabva azondiudza kuti aiva nemimwe mishonga yaaiziva yekuti kunyangwe uine uyo murume waunenge uchida, murume iyeye anokwanisa kutova wako kana kuri kunzi ukamushandisira mishonga. Ndakabva ndazoti ndoda kuti munge muchindipawo mishonga yacho iyoyo ndikwanise kuishandisa because ndine kamunhu kangu kandiri kuda. Akabva azonditi ndikuda kuti unge uchindiudza kuti munhu iyeye ndiani, kuitira kuti ndizogadzira mishonga yacho ndichiziva, because akanditi munhu wacho ndinomuziva here. Ndikati munomuziva nekuti murume wangu anoshandawo pane rimwe prize, then iye andazvekudriva matractor ikoko. Ndakabva ndazovaudza kuti ndiye munhu wandainge takatageta, uye zvekare ndiye munhu wandainyatsokunzwa muropa rangu kuti kana kuri kunzi ndikazogara naye aiwa upenyu hwangu hunonyatsokufireball. At that time ndaivawo nerimwe rombe randainge ndichigara naro raingoitawo zvekuvaka. Zvino mukoma zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazopiwa mishonga. Mushure mekunge ndapiwa mishonga nagogo vaya ndipo apo pandakabva ndachizotanga kugeza nayo mishonga iya. Nerimwe zuva mukoma ndakabva ndangodarika nekuma areas ekwavo, akandiona ndikabva ndangomuwevhera kudai because ainge akagara panze ari ega, mukadzi wacho ari mumba. Saka he waved back at me. Ndakaramba ndichifamba but ndikabva ndaona munhu apinda mumba ndokubva abuda paya achifambisa. Ndikatoziva kutoti munhu uyu ainge achitoda kutondipfimba. Ndakabva ndatanga kufambawo slow ndichislower down. Then when he caught up with me akabva atanga kutaura neni, akabva ati fast sha ndipowo mafone numbers ako ndoda kuzotaura newe. Ndakabva ndazomupa mafone numbers angu ndokubva tatanga kutaura. Iye akabva atokona ndokubva atoenda pamwe pamba apo panogara mafriends ake. Then inini ndakabva ndatanga kutaura naye. Mukuzonotaura naye manje akabva andiudza kuti anondida, neniwo ndikati ndainge ndichimuda, but ndakabva ndamuti zvino tozvifambisa sei nekuti une mukadzi. Akabva ati handiti situation yangu unoiziva here kuti ndiri munhu anongogara achingoshungurudziwa nemukadzi. Ndikabva ndati yes dear, I know you and that is why I am in love with you, because I want to show you kuti variko vakadzi kunzoko, vakadzi vatori nemwoyo wakanaka uye zvekare vatori nerudo. So takabva tatanga kudanana paya. Iye nekuda kwekuti ainge ava kuziva kuti ainge ava nemunhu wake, ainge onyanyisa kunetsana nemudzimai wake, kuzonosvika mudzimai wacho achizonorongedza tumabhegi twake ndokubva aenda. But anotogara zvekare muno mulocation matinogara because andoshandawo zvekare kune rimwe prazi. Akati ava kugara kuya paakangozviziva chete kuti ndainge ndava kudanana nemurume wake, akazoita nguva yekuti tainge tava kungogara tichingorovana. Dzimwe nguva aitoti paya patinenge takamirira matracks awo atinoti mahamba uya anouya achititora kuti tinge tichienda kumaprazi, aibva auya obva atanga kutukana neni. So ndakabva ndazotaura nagogo vaiva ndikabva ndati munhu uyu ari kundinetsa. Vakabva vazoti vainge vachazondipa mushonga. Isu tichinogadzira mishonga iyi nagogo vaiva yainge itori mishonga yekuti mukadzi uyu ange achizofa, but mukomanashe mukadzi uyu haana kuzofa, akangokuvadzwa. Kune avo vanoshanda kumaprazi vanochiziva chinonzi chiveruveru chakapotsa chamukuvadza. Chiveruveru checha ndokubva azoendeswa kuchipatara chirecovered hake, but shungu dzedu dzainge dziri dzekuti munhu aifanira kuti ange achizofa. Saka takabva tazongomukanda mhepo iyo yakaita kuti ange achizofuratira murume wake, uye zvekare rangovawo rombe remai
ndingazivi kuti kumusha rakasiya vana. The reason as to why ndakazoita kuti ringe richizongova rombe because vana ava ndikuda kuti ndinge ndichizogara navo inini sezvo nemurume uyu takazoita wedu mwana 1. Handidi kuti murume wangu ange achizopota achienda kumusha kwe-ex-wife yake achiti ari kunoona vana, nekuti ndinotya kuti vanhu ava vanokwanisa kuzotaurirana sezvo ivo vainge vakaroorana. So I do not want that. Ndokusaka ndikuda kuti vana ava tinge tichizogara navo tiri pamwe chete. So I think everything it is going according to plan, because iye anototi akataura about the ex-wife unoona achiti ipo paya ndakaita mistake, because rava rombe mukoma, munoziva rombe rekupedzisira. And I'm sure kuti munhu wekuti achangofira muno muSouth Africa kuita sekunge achati kana afa ongodyiwa zvake nembwa, because kana kumusha haatombodi kunzwa nezvako apa. Semunhukadzi anonwa doro anoita sei. So ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura izvo zvandakaitwa nevabereki vangu. So ndakati apo pandainge ndichiri ne7 years I think ndo pandakatanga kuendeswa mudzin'anga dzakasiyana siyana. I do have some memories but zvimwe zvacho handichanyatsokuzvirangarira, but ndakazoti ndava ne11 years apo ndo pandinorangarira kuti ndakatorwa ndikabva ndazoendeswa kune imwe n'anga. I'm not sure kuti kun'anga uku kwatakaenda ndekupi. Takati taenda kun'anga kuya n'anga iya yakabva yazotora chikwambo, but chainge chiri chidhori. Chikwambo ichi chainge chine sikarudzi yemunhurume yainge yakareba. Then ndikabva ndazonzi ndinge ndichirara, ndakarariswa pachimasa. Then ndokubva n'anga iya yachizotanga kumanikidzira kuita bonde neni ichishandisa chikwambo chiya. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichirarwa nemaspiritual husband. Like per week spiritual husband iyi inokwanisa kuuya kwandiri up to 3 kana kuti 4 times. Ndinongogara ndakaneta nekuti usiku hwainokuya mukoma inotouya ikati 1 paya sezvinoita murume yobva yambozorora, maybe after 2 hours yodzoka zvekare, zvekuti usiku hwose inenge ichingokushanda. Paunonomuka soma kuseni unonyatsokunzwa kuti pana pandakasakara, ndaneta. Uye ndakambozamawo kuita zvimwe zviya zvandakambonzwa zvichitaurwa pano nasamaita kuti kana uine partner zama kuti musati marara paya mobva masika bonde, nekuti iyo spiritual husband inobva yazosema. Zveshuwa ndakazviona kuti zvinoshanda. Mazuva acho iwawo ndaiva nepartner yangu yandainge ndichidanana nayo, saka ndainge ndava kungogara ndichienda kumba kwake almost every day, but kwainge kuri kutya kuti ndaizorarwa nespiritual husband. Saka iyo spiritual husband iyi payakazozviona kuti ndo zvandainge ndoita, yainge yava kuti kana ndikaenda kusleep over zviya, then after sleep over yaibva yazouya kwandiri. Ndaitona murume achitopinda muroom mangu obva atotanga kutoita bonde neni, but achitoita bonde neni aitoti manje ndoda kukusakadza, zvekuti ndaizotanga kunzwa chibereko changu chichirwadza mangwana acho pandinomuka. Kudzamara ndichizonorambana naye murume uya because kana iyewo akabva azongodzingwa nemurungu zvainge zvisina kana tsarukano. Akati adzingwa kudaro ndichingonomuramba ndokubva atofonerwa nemurungu wake akabva anzidzoka kubasa. Saka iye akafungidzira kuti ndakamuramba nekuda kwechikonzero chekuti ainge adzingwa basa. Akatonditi baby chidzoka ka ngatidzokerane because ndava kushanda zvekare. Paya I know kuti you were thinking kuti ndinokwanisa kuzotadza kukuchengeta, saka chidzoka so that we can be in love again. But ndakaramba ndichiziva kuti kana ndikangotanga kudanana naye futi anobva asangana nemabad luck, because ndakatomuroteswa nacho chikwambo cheche zvichitonzi manje munhu wako uyu ndinoda kuzodhila naye. Kusvika pari zvino mukoma, kubva zvandakarambana naye murume iyeye handisati ndakambosika zvikari bonde nemunhurume. Ndakatongozviudza kuti saka upenyu hwangu hwatova upenyu hwekungorarama ndichingozvibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndikutsvakawo munhu wekuti anondibatsirawo
kudzinga maspiritual husband, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu pandainge ndichiri kuchikoro. Ameno kuti why vanhu vainge vachingondipa nickname rekuti Didymus. Saka nekukura ndo pandakazozviona kuti I'm very different from other boys. Ndokusaka vanhu vainge vachingonditi Didymus, nekuti zvainge zvichitooneka kutoti ndainge ndiine kaspirit kacho ikako kekuda vamwe vanhurume uye zvekare nekuzviita munhukadzi. So ndakabva ndazoroora mukoma. Pandakaroora, it was a matter of me trying to prove to my parents, to everyone, kuti ndainge ndisiri ngochani. But ndakati ndava mumarriage paya, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuona kuti ndaiti kana ndichinoita bonde nemudzimai wangu, bonde racho raisandinakira. Iyo waitoona kutoti inenge itori right ichitoperforma sezvainotarisirwa kuti inge ichiita, but inini ndinenge ndisinganakirwi zvachose. So ndakabva ndazoti why is it ndisiri kunakirwa nemudzimai wangu. Ndakabva ndazotanga kuexperimenta manje, ndikabva ndazotanga kutarira ndichiona mavideos ebonde. Mukunoona mavideos ebonde, I then discovered kuti ndaiti kana ndakatarisa mavideos ebonde eman to man, ndaibva ndatanga kutswa mafeelings, but eman to woman mafeelings angu aibva adzikira. Ndikabva ndaziva kuti saka ichokwadi. Mukomana ashe ndakabva ndachizotanga kuexperimenta ndichiti paya pandinenge ndichizika bonde nemudzimai wangu, ndombofunga kuti mudzimai wangu munhurume, ndotanga kuimagina ari munhurume. Ndikatoona kutoti zvainge zvotondinakidza. Nyaya yavapo ndeyekuti ndaisatozivawo kutoti tsanhu vangu naivowo vane shuviro iyoyo. Mukoma, zvakangokaruka zvaitika. One day we were driving and we were going back home. Tainge tiine zvinhu zvatainge tiinazvo, and this was after tsanhu vabva mukutenga imwe motikari yavo. Saka takati tichienda kumusha paya ndipo apo pavakangoita mistake. Paya pakunobata gear lever vakabva vandibata chidya changu. Ndakavhunduka mukomana achikana, ivowo vakavhunduka. Ndokubva taramba takanyarara, takazongoramba tichingotarisana zvakawanda. Handikwanisi hangu kuti ndinge tichizotaura, but kusvika pari zvino ndo munhu wandiri kutodanana naye. Ende ivo mukungochane uku watinoita ndivo vanoita sekunge murume he is dominant, inini ndiri submissive. So I am almost like a girlfriend to him. Izvi zvose izvi mudzimai wangu haana kana chaanomboziva. Ivi dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi mweya wacho wakatongonditeverera kubva ndichiri kuhigh school, uko kwandainzi the Didymus. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndikudanana nemurume uyu, iye ane makore 40 years ekuberekwa. Ininiwo ndinoshanda samaid uye zvekare as a stay in maid. Saka tatova almost 2 weeks kubva zvatakatanga kudanana. Saka last week, that was the first time pandakaenda kumba kwake. Ende zveshua ndakanakirwa, but pane zvimwe zvinhu zvakangondibohwa mukomana acho, because ndakati ndichisvika munhu kwava kunondivhurira firiji yake ndokubva atanga kuverenga madomasi. Akaverenga madomasi mazai uye zvekare akandiratidza chikafu chose icho chainge chiri mufiriji make. Ndikati why are you showing me this? Akabva anditi iye munhu uya wekuti ane budget, saka kana ndozobika hanzi I am not supposed to be wasteful. Ndakangoti iwe wakakwana here, ungasvika pakundiverengera madomasi here? Handiti ndoziva kuti semunhukadzi I've been cooking all my life, ndinoziva kuti madomasi ndinofanira kuti ndinge ndichizoisa mangani kana ndobika. Akangonditi no, I was just telling you. Saka handizivi kuti ndo zvinoitika here kana kuri kunzi unenge uchidanana nemunhu mukuru kwauri. Ende kana variko vari kudanana nemadhara, please ndiudzeiwo kuti ndo zvavanoita here madhara awa. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. I am totally confused kuti should I continue navo baba ava zvekuti munhu angasvika pakundiverengera mazai nemazai chaiwo.
ameno zvimwe kuda aifungidzira kuti mamwe mazai acho ndichaita ndichiba ndichiisa muhandbag yangu. I really felt uncomfortable when he did that. Akazoita sekunge it was a joke, but I saw kuti he already meant it. Please mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pamwe mukoma vedu ava vakambounza munhu kusleep over, vakabva vabirwa kana crate rose remazai. Pamwe munhu akangotora mazai akaisa muhandbag, ndokusaka vakabva vatanga kuita izvozvo kuti kana vakaunza mukadzi kusleep over vanobva vaverenga mazai, voverenga zvekare nemadomasi. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi should I continue or not? Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndainge ndichimboshanda, but ndaishanda ndiri garden boy, saka chakazoita kuti ndinge ndichizosvika pakurara nemukadzi wemurume wandainge ndichishandira. It was because nerimwe zuva vakati vaburitsa mabhini, saka mubhini imomo mainge muine zvimadhende zvakangowanda wanda. Ndakazosecha pane zvandainge ndichitora, ndikabva ndatoona rimwe bhurugwa rake rainge rakabvaruka. Mukadzi uyu ainge aine chimiro chainge chakanaka, ndainge ndakagara ndakamuchiva. Ndakabva ndazotora bhurugwa riya rainge rakabvaruka ndikabva ndazoenda naro kune imwe ng'anga iyi yakabva yazogadzira bhurugwa riya. Saka madhamu vangu vakabva vazotanga kundichiva. Nerimwe zuva vakatongouya vakabva vandiudza kuti vainge vachida kusika bonde neni, since tainge tiri toga, ndokubva tazotosika bonde. Ndakazotosvika pakuzotongotiza because vainge vava kundida zvisingaiti. Ndava kutya kuti ndaikwanisa kuzourawa because murume wavo ainge asinganzwisisiki. Vaishaya kuziva kuti musoja, muCIO, ainge achimboita basa rei. Saka ndakangotya ndikati izvezvi zvinhu zvandiri kuita ndinokwanisa kuzourayiswa naye murume uyu asinganzwisisiki kuti anomboshanda basa rei. Ndakabva ndazotiza ndikabva ndazouya kuno kwandiri kuSouth Africa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed, they do happen in this world.